Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Ah, amweni matambudziko chete. Ah, zvinowanikwa pane munhu angaende kuchipatara asingazivi kuti asina dambudziko. Ah, zviite. Munhu wese anenge atori nedambudziko basi ndimatanga kuuya. Eh, tauya tari pamwe chete saka tazongorongana ngoti havatani kupinda vatani kupinda. Oho. Yeah. Ah, inga zvakanaka chaizvo. Mabvepi? Tabva kuchitungwiza kwaMakoni. Indoera soko. Ndinoera beta. Ndinoera beta. Ah. Maitiriyo. Mati muri mukadzi nemurume. Eh. Kumuroera beta mega mese sei? Ah, zvakakuita. Pane akanyepera mumwe apa. Ah, zviro kwazvo mbe. Zviro kwazvo ka? Eh. Akanyepa ndiyani? Ndiwe ka? Eh. Asi hapane pane munhu akanyepera mumwe. Ava ndisekuru. Ndovana ndakutomudaira hangu. Ndamunzwa hangu achiti zviro kwazvo mbuya. Eh, ndisekuru. Handiri kutonzwa kuti izwi rangu nderechirume harisi rechikadzi. Homwe yavo ndiye mudzima mukadzi. Kana iye vachinge vasvika kudai vanenge vasekuru Shumba. Saka muri kutaura nasekuru vakagara pamunhukadzi. Ah, zvakanaka sekuru. Handiti. Hapana chakaipa. Zvakava nemi west. Mati munonzi munoita chi? Beta. Beta. Munogona kuzobuda apa. Eh. Okay. Eh, apa pamunhukadzi. Eh. Eh, handi mapanzi. Asi iwe uri kunzwa ukanzwa izwi remukadzi wako raita kunge rangu ira utize. Ah, zvakanaka. Chokwadi ungapinde mumagudza nemukadzi ane izwi rakanaka. Mumwe musi anokugarira matundiro akakurova. Iti, nekuti chinenge chasara anenge atori murume pachake. Ah, zviro kwazvo. Tafara nekukuzivai. Indoera shumba, nemazvinzwa. Eh, imi pamauya muchibvunza ndichikuudza indoera soko mami nzimiri kuenda kwani. Makapusa kai. Pamwe vanga vasina kunzwa. Ah, tatangoona here kuti kunokuti kwazvo. Eh, Handiti ka. Aiwa ndizvo. Imi isai mupete wangu hamusi munondikwashira ndokukwashirwa nevazukuru. Munosununguka zvenyu. Muno mudare masekuru Shumba aiwa kufara nekufara muchibatsirwa. Nekuti munogona kunge makamboudzwa kunzi ah mukaenda kune vanhu vanobatsira vakadai ha zvakazodai aiwa. Ini ndikatotanga kuchema pano kana ndikatanga kutsamwa pano kubatsirwa kwacho nekunyema makutotya. Eh. Kana kuti musununguke kuchitaura zvese hapasisina makutovhunduka. Eh. Unofanira kuvhundutswa nematara andinotaura kwete kukuvhundutsira ini. Eh. Handiti ka. Handikumatare. Ndosaka mukona tiri kwaita pachena kuti musazoti ah zvino aa. Asi muchiita sei? Muchibatsirwa, muchipona. Amene vasina. Handiti ka. Vaya vezukara vainasima kuguma. Ndandirira nhasi. Ko hauno here? Hauno here? Ah, unongotora ka. Ah, nei. Bhozi iri harisi rake. Eh. Pane zvamunoziva kwete zvamusingazivi. Mukana nenguva muchauwana kuti muchazobvunzawo pazvichemo, asi zvavanenge vataura vanokupedzera zvese. Kupindura vanotopindura nekukasika kuti zvifambise nekukasika, uyezve topindura nemuromo kwete kukuturira nemusoro. Zvinotenda. Makambosvika here mukati menzvimbo dzematare? Ati vasekuru makamboendawo munzvimbo dzematare kana kuchipostori ese matare nekuti munonoudzwa nematambudziko enyu upenyu? Ai, kuchipostori tingangosvikawo. Hazvina kuipa ese matare ndizvo. Chazongosiyana badzi mashandiro. Asi kana ukatongosvika paunotsanangurirwa reupenyu ese mai matare. Chasiyana badzi chinyi? Mabatiro. Kana makambosvika mukati menzvimbo dzematare, mushe wekwako waitwa chikaranga makare kare, wakambozvinzwa? Kwete. Mushe wekwako ndiri kuringidza waitwa chikaranga makare kare, asi pari nhasi hapana munhu achamuisikidza chikaranga. Mhaka nekuti dzinza rako raane mupatso waakuraramika mukati memushe wekwako. Uri kupanzwa? Hamugoni kuisa musoro pamwe chete mukati memushe wekwenyu. Mhaka ndekuti ndiri kuona dzinza rako rakati imwe musha unomira nezvawo, umwe musha unomira nezvani. Asi zvichiwambwa nemadzibambo anenge akakubereka indimi. Mhaka nekuti vanenge vachinongedzerana kupumhana kuti imba iyi ndiyo inotishirikitira, imba iyi ndiyo inotishirikitira. Uri kupanzwa? Iwe mwanangu, kufamba kwako uku waita raki rakanaka chairo. Unoziva? Raki rawaita rakanaka. Kana naye wakunza pano uzovatenda nerimwe regore. Unoziva here kuti musha wako wakaberekwa wakasviba? Wakambozvinzwa? Ah, Wakambozvinzwa here kuti musha wako wakaberekwa chaiwo une ushereketwa? Ah, Nhasi rese raunobata mukati memaoko rinoparara, harina kwarinosvika. Nyange ukati utsvage mushandi wemandya chaiwo emaoko ako aya, hauna kwaunoenda. Unoramba uchitenderera panzvimbo imwe chete. Kana zvivimbiso zvaunopiwa nevapenyu hazvizadzisike. Kumapostori kwaunoenda uchinobatirwa, uchinoti uri kunobatsirwa, wakamboudzwa here kuti wakaiswa mhiko yekuti usagare nemukadzi? Kana kuti uzoti nhasi apa watora mukadzi, mangwana apa watora, mangwana watora. Ukaudzwa here kuti chichakuitisa izvozvo chimwe chikonzero chichange chiri chembereko isina kumira zvakanaka? Zvekuti vanhu vachange vakupedzisira uchiti chero ukaita mwana anoparara, chero ukatora mukadzi kana mimba yacho haiitiki. Vakakutsanangurira? Ini ndinokutsanangurira. Kana dai mudzimu wako mwanangu uri mupenyu, uchipota uchimuka usina kubatira midzi kudai, waigona kuratidza kuhope kuti wakagadzirwa kare. Unozoona here kuti nedzimweni dzenguva kuti uite simba nemukadzi panguva dziya dziya, dzimwe nguva rinoshaika. Dzimwe nguva dzako zhinji unotorota uchisangana pamhasa apa nemunhu mukadzi wausingazivi kuti ari kubva kupi. Kana kwaanenge achitumirwa unenge uchishayiwa kuti ari kubva kupi. Wapedza dzimweni dzenguva unenge wakunzwa kuti uyo mukadzi here kana kuti chii, uchitarisa iye ari parutivi pako. Wombofunga kuti regai ndimborova mhesekwa timbosiyana futi. Oh, pane pfungwa dziya dzandanga ndichikutaurira kubva kumashure. Ndosaka ndati ini ndinokutsanangurira kubva kumavambo kuti uzive kuti pari kutangira dambudziko rako, kana kuti parichazouya kuti uzonzi nhasi waita imba iyo, imba iyo chii. Unozviziva here kuti chii chinokupa kuda usiye mukadzi uyu? Ah, kwete. Ah, usati kwete, ita hongu manditaure. Hongu manditaure. Asi ndasingazivi. Hongu usingazivi. Vakadzi vaviri vakambogara muimba imwe chete? Kwete. Varume vaviri vakambogara pabarika? Kwete. Handizvo zviri kuera. Iwe wakapiwa mukadzi anokushandisa. Saka uyu mukadzi iye anozonzwa sei achiona uyu aripo? Haafani. Saka anofanira kuenda ndiana? Uyu ndiye anenge achinzi ngaende. Kuri kunzi ukasabatsirwa kuti iwewe ari pauri aende, uyu ndiye anenge achivananzi aendezve. Ndizvo? Iro rakaitwa mukati medzinza rako iri. Mune vanasikana mukati medzinza rako varimo mukati memba asi vari kuchema. Vamwe vacho havamo mukati medzimba. Chikonzero ndizvo ndizvo zvandiri kutaura pano. Zvikabata kuvanakomana zvobata kuvanasikana, zvikabata kuvanakomana zvobata kuvanasikana. Ndiwe kutanga here mukadzi? Kwete. Ari kutanga asi kuziva zvandiri kutaura. Iwo mapostori kwamuti munenge muchienda, munenge muchitaurirwa chii? Ah, hapana chinombobuda. Kungonzi. Hava zviriko. Asi hapana. Pamwe iwe ndiwe usingateereri. Une mwana? Ah, takadai hatisati. Asi ini ndinawo. Iye anaye wake wakanga anaye. Asi hatisati. Mane ngoma kwadi imwe mizi. Gore nehafu. Wobva wadzokera paya paya pandambo ndimbokurangaridza pamashure kapaya. Pandambotaura paya. Kuti unonzi kana ukabata vana vacho vanofanira kuparara kana kuti mimba yacho haibati. Wapanzwa? Pane chanda kunyepera? Kwete. Asi zvisizvo here zvawakurarama uri? Ndizvozvo chaizvo. Oh, badza ndigari kumba kwako asi nhasi ndiri kumba kwako. Koko ndokwandiri kutoda iko. Tofanira kubika zodza rakawanda. Zvazvinoita muzukuru mukati memhuri yako. Unoziva here kuti mhuri yako iwe kuti paite mupatso kubva mukati memusha wako mai vekunongedzerwa kunzi imba yenyu haina kuchena. Wambozvinzwa? Handisati. Ah, kana usati wazvinzwa vanhu vachikurukura ndizvo sei vanhu vachikuvengai mukati medzinza iyoyo muimba iyi? Sei chero zvinoitwa pamhuri kudai muchizopedzisira kuzviudzwa kana kusazviudzwa ngei? Tinotongofunga kuti danguva inyaya yekusarudza kuti imba yakasarira nekuti pane zvakatoitika pamashure ipapa. Imba yakasarira? Eh, ndomafungiro atinoita kutoita. Ah, mai wangu shava imi. Hauna chaunoziva mwanangu. Vakuru ndo vanodii? Iwe ungatoritarira uchinzi haa pada nekuti ndonzi ndakasarira kana zvonzi mhuri yedu tiri varombo aya kwete. Pane nhaurwo dzevakuru. Pakati pavo mukuzvarwa kwavo pane nhaurirano dzavo dzavakatadzirana pachavo zvisinei nemi imi vana. Muri kupanzwa? Wakambozvitarisira here kuti mudzinza renyu munoparara vanhu zvisinganzwisisiki? Ah, ndizvozvo chaizvo. Munofiwa zvisinganzwisisiki asi vanhu vanongedzana kudai hapana chinozobuda. Vanoperera pahondo dzekunongedzana basi. Vanodii kufamba kuti vanzwe kuti vanhu vari kufa nei mumusha? Semafambiro amaita aya. Handingazivi vakuru asi zvinoitika izvo zvekunongedzana zvichizongopera zvakadaro. Baba wako varipi? Vakafa. Ndiani asara kuita baba? Mukoma wababa. Kwamufambi nababa sei? Ah, titowira nenhau idzodzi nekuti svondo rapera tatori mudare navo vachitotinongedza izvo zvamuchataura. Nongedza chii? Taura zvinhu zvakawanda. Pane zvatanga tatakavakira guva ramukoma. Saka inini vainditi iwe ndiwe wakangwarisa. Ukuita zvinhu zvako wega sei? Usingandudzi. Wanga waitawo wega? Kwete. Iwe hauna kuvasuma? Takaona tisati tatomboronga. Vakadii? Vakabvuma. Vakanga vari pei pakuvakira? Eh, vakauya. Pakuzopa speech ndopavakazotanga kundipopotera vachinzi Hapana chakaipa. Baba ndibaba. Panenge patadzwa patadzwa asi ipapo kana vanga varipo panga pasina mhaka nekuti vakavaudza ndizvo. Kana vanga varipo vakavataurira kuzopopota ah pamwe nyadzi dzevakuru hauzozivi. Ndizvozvo. Asi havasivo vega kavasara. Kune vamwe vekwabambo vakuru. Eh, variko. Asi kana vachindinzwa ndichitaura newe so ndinenge ndatodenha mangwiro kuti musha wako hauna kuchena. Une tsvina dzoga dzoga. Uri kupanzwa? Ndizvo. Kusiya haa vechimbuyawo ehe. Zvakaoma. Varipiko vabereki nhai muchembere uyu? Baba vakashaya mama ndovasara. Vakati handingafambi ba nemukwasha. Ah. Vakazodzinzwa here dzemukwasha? Ah, kwete. Eh. Havasi kunoku vanogara vari kure. Vari kure. Eh. Vakambofambawo here kubvunzira nhau dzembereko kuti todii? Eh, takafamba gore rapera. Zvikanzi ichaitika mbereko ipapa. Ndiwo matauriro zvakangoitiwawo. Nzi inoitika. Wakambopiwa here zvekushandisa kuti mbereko iitike ipapo? Oh. Nanhasi. Apa vakandipa gore rapera ndopandakangozvishandisa kusvika izvi nazvo ndakazomboshandisa. Ko handiti munhu akabatsirwa anoramba achidzokera kunobatsirwa? Anga akatibatsira wacho anga ari kure asi kwatinogara takambozama zamawo. Oh. Eh. Muzukuru, ndoda hangu kuti ukazowana nguva. Mai vako handiti vanotenda matare? Handizivi zvangu asi tichangovaudza. Movaudza kuti ndinovada nekuti ndine zvandinenge ndichida kutaura pamusoro pemhuri yavo. Kana ndichireva mhuri yavo iwewe. Ya, tinovataurira. Chaizvo zvandinoda kuti ndivaudze zvisinei nedare rekwana Beta iri. Nezvandinoda kuti ndivatsanangurire zvisinei nerimwe dare. Ndonyatsovaudza ndizvo pasiri pamhepo, ndonyatsogadzika pasi apa, ndonyatsovatsanangurira kuti zvinhu zvenyu zvakamira zvakati, kuitira ndisazoparira chikomana chemazuva mashava ichi mhosva. Tinoita sekudaro, asi tisingazozivi kuti vanobvuma here kuti vakaroorwa kuno. Hazvina mhaka, kana varamba varamba, kana varamba havo vanenge varamba, hazvine zvisina basa. Ndenda kuziva zvekuita ndini. Yakuva yenyu yekutaura zvamunoda. Muchibvunza kana muine mibvunzo yamuinayo bvunzai, asi zvataurwa nechangamire vanokupedzerai. Ndingati pane pamataura nhau yababa vasara. Pane zvizhinji zvatinoti tiite isusu. Inini ndinonyanya kuchidzira kumadzikoma angu nehanzvadzi kuti vana mukoma ngatidai, ngatidai. Saka izvezvi izvi vakuti chega chega chiri kuda kuitika, changoitika chega, isu tinenge tapedza kuwirirana, asi vanondiendera kumberi vachinditi wakangwarisa. Saka handizivi kuti pane zvatinoda kuti tiite kuti tivakire makuva ana baba muna August, tisingazivi kuti hapana here zvimwe zvavangandidaro vari kundigadzirira kuti kana handiti wauya kuzobatsirwa muzukuru iwewe, kana wauya kuzobatsirwa ndinokubatsira panhau iyoyo, handifi ndakakusiya, ndizvo. Zvakanaka. Pozouya nhau yembereko nemudzimai. Handizivi pamudzimai ndakasiyana naye, ndakufungira kuti ungamusi kuda pane zvakaitika kana kuti chii, nekuti ndine vana, asi pandakazosangana neava havane mwana. Kosei uri kutanga kupara munhu iyoyo kudaro, so uri kumutokonya muziso kawo. Kungofungirawo, kwakungofungirawo kuti ungamusi kuda pane zvakaitika. Saka zvinoreva here kuti pagore nechidambu kana munhu achinge atora mumwe mukadzi akaita gore nechidambu, pamwe mukadzi akaenda ndiye akagadzira munhu? Hazvireve izvozvo. Dai vanga vakagadzirwa ndiri kutsanangura. Iwewe uchawafambira pano uchandoda kuziva kubatsirwa chinhu chipi ichocho. Zvekuzoti ngana akaenda uya mukadzi uya anofanira kunge akandidai, waakudenda dzimwe dzisiri dzawafambira pano dzisina basa nevi, ndizvo. Uyo musiya akazviendera, mukasiyana zvakanaka. Iwewe irwa nemba yako kuti mukadzi ate mwana sezvauri kuda, ndizvo. Ndikuda mwana damapasha chikupa tarisa. Kana ukaona zvanetsa, unombondisiyira mukadzi wako kwemazuva mamwe, ndomupa mapasha wozochengeta. Hadzasika. Zvinetsana, zvinganetsana ukaona munhu akufonera munhu wakaenda kuti azvingwa vakambosangana here, vakambogara vese muimba imwe chete? Havana. Saka anogosungwa, haatoziwani, saka anogosungwa mberi kwose. Kana kuti zvamuri kufamba muchibata. Zvipfeko zvemukati. Asi muri kumubata? Ndine hembe zvimwe zvandakashaya. Ah, ah. Handina mbofamba ndikavazvibata. Ah, oh, ndimi n'anga yacho. Ndosaka ndati unondisiyira, uri kupashaya, siyire munhu, bvuma chete kuti uri kutadza. Iwe ungazoita sei papa nemukadzi wako wawina iyoyo ari kupedza achikunetesa simba? Aiwa, kuva bvunza hako zvimwe, ndakubatsira zvangu, ndikuseka. Ozouya nhau yevana. Nganichida vana kuti vadzoke, nekuti mudzimai akaenda akawanikwa, saka ndachida kuti vana vadzoke. Ndikada. Mune vana vangani? Ndatine vaviri. Vari kugara nani? Vari kugara nemudzimai, asi akawanikwa kwaakaenda. Okay. Amaini vanozozvigona, munozvigona here amaini? Zvandoramba. Eh? Ndakangokubatsira izvo. Ah, munozvigona vasati vauya. Kana vauya manje tozotanga futi ikoko, kune mukadzi ari kuabhuza vana, kune mukadzi asiri kubata vana zvakanaka. Munozvigona here kana kuti muda kunyeperana tinyatsonzwa kana vagi? Anogona kuchinyeperana kaive pa. Haa, ndozvikwanisa. Unozvikwanisa. Imi mune vangani? Tine one. Mune one? Munaye? Togara naye. Ah, saka nei Kana iwe wakatora wani ari uri kugara newake wakauya naye, uye akatorwawo ari kugara newake wakauya naye, chakaipa chiva. Ko kana vana vacho vagere havo zvakanaka namai vavo nababa vavo ivavo? Handingazvitarisi hangu naye kuda kuti vana vangu ndigare navo. Vakura zvakaita sei? Mukuru ane 12 years, mudoko ane 6 years. Okay. Saka mutemo unobvumira izvozvo kana kuti vana vachakadai vanogara namai? Pamutemo hapabvumiri hapo, asi ndinotyira kuti Saka uda kushandisa inini? Kupenda nati. Nati wacho handisi. Toshandisa inini kuti pane mhosva inini. Dai wamutemo uzouya undibata pano. Zvitirakazi. Isatipo. Wasewo kana zvo. Aya. Ndakatarisa hanzi. Hatiti aiwa, zvakanaka hazvo, asi kungopanana mazano. Imwe idambudziko riri pamudzimai rekurwara kwaanoita. Ah, rega ataure ega. Tinosanganawo nedambudziko rekubuda mota apa. Kubva ngatoti ini handinyatsoziva kuti rakatanga kubuda rini. Ndinoita zvekungonzwa kuti rakatanga kubuda ndofunga ndiri kuma 2 years. Ini chinhu chandingoziva kuti ndakungotongorarama ndiinacho. Saka rinoti rikabuda rinotozvimba kunze rigotushuka. Rinogona kuita kana tongoti kana zvewiki ndakarara ndisina kana chandokwanisa ndiite. Senge ipapo parakapera kubuda harina 2 months rabuda. Saka rinongozongovharawo rega kana kuchipatara mafamasi havachabvumi kana kutengesera mushonga. Kubva ndiri mudiki ende rinongobuda parinonzwa kubuda. Rikangofunga kutongomuka richirwadza kana kutongotanga manheru. Masikati ese ndaswera zvakanaka. Rinotongotanga. Rinobuda panzvimbo imwe chete? Panzvimbo imwe chete. Pahuro ipapo? Ipapo pane vanga. Rinenge risina kuvhara here mukati? Mukati ndisingazozivi hangu. Asi matangira arinoita. Rinotanga mukati rozopedzera shungu kunze. Kuti matangira arinoita ringotanga sekuti matetsosi, rotanga sekuti mangoita maronda mukati. Rozozvimba kunze. Parinozvimba kunze rinotochena. Rototushuka. Urwa hunobuda ko hunenge hwakawanda ende rikaputika hamugari. Unochinhuhwa pa hunenge hwakandoita green. Ndobva ndiri mudiki. Ende pagore handisi dziri kubuda kangani. Ngawani ndamboti. Ndizvo kubatsira, ndinoda kukubatsira muzukuru. Ndiri kukubatsira asi ndine nhaurwa yekuti wo kana mubereki wako achinge azobvuma. Ndine mashoko andinoda kudini? Taura nawo pamusoro pako, ndopandambotaura paya paya. Asi kubatsira handiregedzi nekuti ivo havapo. Kupona hauregere kupona nekuti havadi. Asi handisida kubatanidza matare aya nemukwasha nhaika. Zvekumhuri kwenyu ndezvekwenyu, ndinozvitaura nemhuri dzani dzenyu. Zvekumhuri kweuyu ndinozvitaura iwe naye kana kuti kumhuri kwake. Kuitira mangwana munoonda imi mukabuda mbabva nezuva rimwe chete vanhu vaakutaura. Ndozvandazvisiyira, asi kukubatsira ndokubatsira, asi zvinhu izvozvo zviri mukati memhuri yako, asi ndichavaudza ivo varidzi vandidairi. Taura henyu dzimwe iyo iyi idari. Vari kupi kwamai? Vari kuBeitbridge. Oh, uko. Imi mumba menyu muri vangani? Kwamai vasati vaenda, kwababa? Ndingangoti kumba kwedu vakaita inini chete. Ndobva vaenda. Kwavari vane 4. Ndada kuziva kwako. Iwe ndiwe dangwe. Naamai, ini ndakasiyana nasekuru. Sekuru vati handitauri, tinobvunza. Suppose makohwa ndo edu chaiwo chaiwo. Naamai nedambudziko iroro Vaikuti chiwo? Ndangoti namai nedambudziko iri totanga kutoti hanzi ndatotanga kufambira nhau yedambudziko iri navo eh. gore rapera eh. mushure mekunge inini kumba kwedu vakangondisiya ndobva vaenda eh. Vaendawo inini kumba kwedu ndainza kufanira kuenda chi kwaamai eh. Tisingazoziva hangu zvakaitika kumashure eh. Asi ndakangokura ndingoziva kuti chi mutengo wepamba pedu hatobvumidzwe kuenda chi kushanya kusaidi kwaamai mm. Saka kutozotanga kufamba kwandakaita navo eh. Igore rapera ndava mumba ndopandakatozotanga kufambira navo ndokutotanga kutozivawo pavanogara gore rapera. Handiti ah, saka havarambi chingatozonetsa imari yekuti vauye handi makatombofamba vanobvuma vanobvuma munovatsvagira mari sekuru vanokubatsirai kuti atise eh, mubatsirwe eh, kuchipatara wati havachakutengesera mushonga ah, makamboenda kuchipatara chaiko chaiko Kuchipatara ndakatomboenda ndikatombochekwawo vachingototestawo nyama vachiita sei hapana chiri kushanda. Hmm. Hapana kana kuchinja. Zvinogona kutobva zvava wese. Hmm. Okay. Saka neniwo kuchipatara kwacho ndakutotya kuenda. Eh. Handidi. Wati nyama yakatombochekwa. Oh. Vachiti kuti vaone kuti chii. Eh. Vakabva pavakaona vakaona chii? Ndakangouzwa kuti hapana chii. Ndiri pandakutaura ndati ndinoda mubereki wandokwanisa kupatsanura nyaya yekutanga mawambo eh. ababa wacho nemumhuri naiwo mai ndichiudza mubereki chero aripo mumwe chete iye eh. handina basa nazvo chero wandangoona mbodzi ndowamuri kuda ndiye achapa mhinduro dzese dzandinoda ndatoremerwa kudai so kakatsapo kacho mwanangu ndambokachengeta eh, ndakamirira musi wamuchadzoka eh. Zvimwe zvimwe mukwasha zvimwe ndanzi beta eh pane zvimwe here ah, ndingazimubato mumaoko kuti pandashandawo ndimbogarawo kuti kazhinji nekuti ndikaenda kubasa kuti shande shandewo bvawo kumbotambudzika ah, apa hati mabatwa kudhara tazvitaura kare hati mataura kudhara chasara kuda kungokubatsira basi eh. ndochasara eh. Ndinokubatsira hapana chandisingakubatsiri ndinokubatsira kubva kumabasa kwacho kuzvi ndo basa raurikutoona riri kutoitwa apa iri muri kugadzirirwa ndimi mishonga iyo kuti muone kutambira pamwe chete nemishonga yekuti iyo mota ione kusaramba ichibuda iperi hapana munhu anogara neupenyu hwakadaro pairi pacho pahuro mumwe musi inomuvhara kufema mumwe musi eh, hazvina kumira zvakanaka saka ndati ini ndichimurapa asi ndichazoudza vabereki vazvo matangira ano azvo chandaita ndaisa mupatso pazviri kuita kuti sezvo iwe wafamba nemwana wevanhu nyika yese yozoziva nakunzwa tichinyeya vahama dzako wakaroorera hazviite chimiro chakadii chakanaka badzi asi kubatsirai ndodii ndinokubatsirai dambudziko renyu ramafambira pano idiki harina kukura chaizvo hatina kutaura mashoko akakura pano zvisinei vazukuru mamushadhe pano ndimirire badza plus handi mazobata pamwe pekunzi munosiya mudzimai apiwe matwins hanzi ndokubatsirai ndomamwe mabatsiri acho mabatsiri andida kutoita eh. akambogarawo svondo rimwe eh. nezvaita eh. Handiti aiwa tinotenda For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV.